Ini ndinonzi Brian Mutsikwe. Takasangana nechiitiko chakati katyamadza ende chakatirwadza zvokuti takabatikana zvokuti takashaiwa kuti ko zvabva nepi chinyi. Chakaitika ndezvokuti tanga tiri kuchechi takati tapedza zvinhu zvechechi vana vakudzokera kumba takatumira bhururu wedu anonzi Kagurabadza anga ine motika yake tikati uchitienderawo nevamwe vana sezvo iye anga akuda kudzokera tikati wochifana kuenda nevana vaida kuzoenda kuchikoro ngemusi weMande. Chiitiko chakaitika iri Sunday manheru around kuma 10 o'clock. Ndonzwa ndotofonerwa zvikanzi kuno vana vaita tsaona zvafamba sei. Ndakabvunza takanzonzwa zvotonzi chimirai ikoko tiri kutouya. Pakarepo ndakatoona wangaona chiitiko chichiitika auya asvika echitaura kuti vana vaita tsaona. Ndakabva ndamhanyapo. Ndichisvika ipapo ndakanyatsa kuona chimiro chacho kuti chokwadi mota yanga ina Kagurabadza driver wacho yaitoratidza kuti yakakweyiwa nebhazi rekwaStallion Cruise. Driver uyu ndichitarisa pakaitikira tsaona zvairatidza kuti uyu Kagurabadza wanga ari ku-right side. Bhazi rinoratidza kuti ndo rakabva kuleni yaro richiuya kuleni yanga ina Columbus Kagurabadza dzakaita head-on. Dzaita head-on vakadhiregwa ndofunga panokwana 60 meters mota ichingodhonzwa iri pasi pebhazi. Ndichisvika panzvimbo ndichiona ndakatosvika vamwe vana vanga vatotsakatika, vamwe vachakamanikwa, vamwe vari kuchema. Chatakakwanisa kuti kukwanisa kungobvisa vanga vachiri kuchema nevairatidza kuti vanogona kunge vaine raramo. Zvichakangodero takadaidza mota takatati itibatsire kuti inoenda kunoti indorapisa vana. Ichingosvika vamwe vana vaviri vakabva vafira munzira vachiri kuenda kunodini kunobatsirwa. But paspoti ipapo pakatoshaika vanhu 4. Vana vangu inini vakasvika 3 vakafira panzvimbo. Kokuita vamwe 2 vana vakazofira munzira kuita 5 vekumhuri yekwedu yekwaMutsikwe. Kwakuzouyawo driver wacho anonzi Columbus Kagurabadza akabva angofira ipapo. Kokuuyazve vamweni vana vakakuwarawo zviri nani. Avo vakakuwara zviri nani. Ndingati ndo chiitiko chakaitika. Pano pamusha pakasparare 5. Asi vamwe vakambotanga vaende kutaundi ubva wazouya manheru. Pana akafira ipapo vakatorwa kubva vadzoswe kuchechi. Ndo kwazouya vanhu vana vaya vazouya. Saka vauya ndo pavazobatana wa5. Vana vakakuwara zviri nani vanoita varongomuna 4. Pari zvino aiwa vari kubatsirika zvinoratidzika kuti vanorikavha zvakanaka. Vese ndeve mumhuri imwe chete. Vana mai 2 ndani baba umwe chete. Then vana ava vese vari pasi pemakore 13. Mukuru wacho angatori ne13. Vamwe 2 vane ma9 years. Umwe ane 2 vamwe vane ma6 years zvakare kuita 5. Vana vakashaika ivavo. Vakangori vana vadiki vachiri kutoenda pachikoro vanotodzidza pachikoro chinonzi Shundure Primary. Vese vakangodaro. Vakangoita vana vemunharaunda imwe chete. Ndabatikana nezvaitika. Ndabatikana kusvika pekupedzesera. Ende chanyanya kundirwadza ndechekuti vana ava ndinovaziya. Aiuya kumunda kwangu kuirrigation kwanguko vachivinga nzimbe vachishandira vachiita sei. Pamwe pacho vaisvika pamba pangu vachisuka mapureti vachisiya vadiridza gadheni rangu. Vapedza kuti gogo tosiya takuchererai mvura yekunwa. Vakasvika pamwe pacho ndichitorwara ndine musana nemakumbo. Apedza kwauti aitova nemazuva ndatova nenguva ndichishanda nawo kumunda kwangu. Vana vaitouya kumba kwangu kwete zvekunyepa.
Saka vana ava vaiuya vachisiya vandiitira basa votenga nzimbe dzavo vobva vaenda vachinoigira vana mama wavo kumba. Semhuri zvinhu zvatirwadza nokuti chitiko chetisati tamboona mufamily medu chakafanana neichocho. Taratidza kubatikana zvokuti nanhasi izvezvi tiri kungoshushikana kuti zvinhu zvakadai chinyi chaicho chambonyatsa kuitika, zvichitonga chiroto kuita setiri kurota, but zvinhu zvatopo zvatoitika. Kungozviisa pamberi paMwari kungoti zvinhu zvinondowanika mukurarama, asi zvinhu zvinotirwadza. Ndine urombo nechitiko chakadaro kufirwa ngevana vakadaro 5 pachikoro chimwe chete. Hazvisati zvakamboitika munharaunda munomu muNgomasha ward 12 munzvimbo yaChinduri. Hazvisati zvamboitika. Tabatikana tarwadziwa zvisingamboitiwa ende vanhu havana neri kutaura nenyaya yakaitika pano paMutsikwi. Zvabata vanhu vakawanda.